nyaya yakupinda mudare iri pakati pachamunyorwa muchikambizi naBeatrice tapiwa jumbi. Nyaya iri kunzi uya ndikurambe mudare zviri pamutemo ndichamunyorwa ari kudaro kumudzimai wake Beatrice tapiwa jumbi. pamusoro makurukota nevose vakateerera takumbirawo mang'ari kuti upinde mudare tinzwe nhau yako yomira sei. Pamusoro ichangamiri, pamusoro yemakurukota, pamusoro vateereri vese, inini ndiri kuuya kuramba Beatrice tapiwa jumbi nenyaya yekuti akandiendesa mudare rekuti ndakamunanga huroi akaenda kunotorera protection order, asi tapiwa jumbi akabudisa pfuma yangu musha mangu, mombe madhonza 2 akandibudisisa. Saka ini ndakomburena kuti ndiri kudawo mombe dzangu idzi dzidzoke. Iye akabva anditi wakandinanga huroi ndobva andiitira kudaro. Saka inini ndati Beatrice tapiwa jumbi ndakomuramba mudare rineri kuti akabudisa mombe dzangu izvozvo handiri kunetseka zvekutorimisa. Taure? Ndaperera ipapo changani. Taura tizwe nyaya yenyu zvakare. Beatrice tapiwa jumbi ndakamupa nhiki gopuro rokuti handichamudi nonyaya yemombe dzangu. Iye ndobva aenda kuti wakandinanga huroi kudare. Inini ndobva abva aenda futi kukoti kutoti kunotsvaga nhiki protection order. Protection order. Saka kuda kundivhara inini panyaya yemombe dzangu dzakatorwa musha mangu nenyaya yake madhonza 2. Saka munoda kumurambira madhonza 2? Hazvi zvokutotanga izvozvo. Panotowa nezvimwe zvakatoitika mumashure. Hatina mwana. Hamuna mwana? Hatina. Makatorana rini? 2010. 2010. Hamuna kuita mwana? Hatina. Wakabvisa pfuma here kuna? Ndakabvisa mombe 3 nemagirosa zvese zvanambudzi ndakabvisa. Wakabvisa. Saka madhonza 3 achii chiri kuitika chinokonzera kuti ndakuramba mudzimai? Chakaitika changamire ndechekuti ini ndine madzimai 2. Madzimai aya ndakavarongera kuti ino madzimai munofanira kuitawo imwewo project yenyu. Ndobva ndavatengesa mombe inini ndikati chitai project yehuku. Saka paproject yehuku iyayi uyu mukuru iyeyu akabva atora mari yese ndobva aja. Uyu ndio mukuru here? Ndiye mukuru. Ndobva aja mari iyayi. Aja mari iye ndobva akatanga kuita zvokuita mhene nemanigerian kuti aitamba sei. Ndobva atsvaga maenda 400 kuvanhu. Manigerian achibva ku? Mhene kuti aita sei mufoni. Manigerian chi? Imi? Anewe mainvestors. Ma-investors. All right, okay. Saka vadaro manje vakanotsvaga mari inoita 400 yezvikwereti. Ndobva mari yaya vakanditi yakanyura. Payainyorera handikuzivi. Ndobva vanotora imwe 400. Saka 400 yaizodzoswa iri 560. Ndobva mari yeyu chinhu yanyura. Ini ndobva ndamutiwo paenda kunonyudza mari ende bandamuti pamuri kuenda kuhararo chitoraiwo chimanilingi chamundidhorerawo mari inoita 190. Akabva auya achiti ndatorwa nematsotsi mari iyayi. Saka vanhu mombe 4 ndio dzamukanikira madhonza ndio amukatengesa kuti muone mari yekuvapa yekuzoti vanhu vai vakazouya vanhu vakazoti vakudhimanda mari dzavo vakuatacha vakuda mari dzavo vauda mari dzavo ndibva matengesa mombe. Imwe yacho handa kutotengesa akangotora yakadaro. Imwe yacho madhonza manganizve 2. Imwe yacho ndiyo ndikazotengesa ndobva yaita 520 ndobva ndazowedzera 40 kuti yaite 60 iyayi yaidiwa nemunhu wakatorera chimbadzo. Okay, vakanotora chimbadza. Mushure menguva mavapa mari kuinvesta. Yekuti itaima project. Yakangonyurawo yakadaro. Yakadaro. All right.
itai tunzwe amaini ngangopindiro azvinzo zvamosha mako muri kuibvuma here kana kuiramba Hai, ine ndiri kuiramba. ndiyabudai Pamusoro taurisai chaizvo chekutanga inini tichionana nababa vakandiona 2009 ndaidzidzisawo pamvurwe hai nditoriwo mudzidzisi saka nekufambidzana kwatakazoita tichifamba kwenguva vakazonotora mai vavo kumusha vakauya kumba uko zvikanzi manje iwewe kuti uchirambe uchienda kubasa muchiripo here pachikoro handisisipo makaita semakaritai hanzi kuti uchirambe handina kuritai kuti uchirambe uchienda kubasa nokuti inini ndakaita yekusona iyi pamutare poli saka Fashion fabrics. 6 months zangu kubelvedere teachers college kuti ndibva ndaite qualified teacher saka panguva yandanga ndichiprocessa kuti zvinhu zvangu ndiite ndopandakawanana nababa vatatorana zvikanzi manje kubva watora payslip yangu nditori nazvo muno mapayslip angu nemavhocha takagara paveranda takukombeya zvinhu zvedu kuti tarisai muone mari iri kubva kumunda yakatowanda kupfuura yamuri kushanda madii masiya taita zvinhu zvedu zvese pamwe chete tiri pagiraundi inini zvechokwadiwo bva ndasiya zvezvezvokuti ndichirambe ndichienda kubasa ndobva ndasiya ndakugara pamba saka kumunda kwedu kune makudo munda wedu ndouri kuchiro taimukira makusense now5 unenge watiwa kumunda uchizodzoka nguva ino unenge uchitotadongorera mugoma asati aenda uchimirira kuti kana kwazodai ndoenda kumba kusvika zvabva izvozvo 10 years zedu tichigara raramo iyoyo pane kuendeswa kuGMB kwese kana kuma-inputs wakatonyora ma-affidavit anoti nini ndofangwa kunotora mapepa zvese zvinodiwa kufambira ma-inputs kudini ndindaenda tikakohwa ndotigore resai kukohwa muna July August tenge takamirira tainamata kurumidzai kumhanya panyaya yemaprojects tiri kusvikapo tainamata pamwe chete tiri kumasowe saka tiri kumhanya kuenda uko ndokwakabuda programu yemaprojects saka zvadaro ini semunhu anga arwadziwa kwenguva refu nekuti pavakandisisa vakati mari yauri kuda iyoyo kubasa ndichakupa chisiya zveukuti ite zvipano saka kusiyawo kwandakaita handino kana sendira ndakapiwa kunzi ndinotiwo ndiitewo zvangu diploma ndinaro kusona chero chese ndinosona mauniform zvese zvanonzi kusona ndinoita but hazvina kunge zvabudikira kudaro nenyaya yekuti vaingondikira mukati kuti hatidai kusvika wazoti manje basa riri kukuwandirai tichitorei imwe mudzimai akubatsirei saka zvatakawirirana ndezvoti kana baba wachinge watorawo adzimai pamba mukadziwo takavaka musha vanga uri 3 rooms dzikaita 5 rooms tikavaka toilet nebathroom ndakasvika pane zveuswa kusvika ndavaka musha wedu musha wakutarisika mapikicha ndinawo kana muchida proof zvese zvakutarisika zvakubatika ndopakazoya mainini muromo wekutanga wakandidurira pachiuya adzimai avo vakagarapo neT-shirt yewaitawo ndopavakanditaurira kuti midziyo iri mumba muno yese hapana chako nekuti mukadzi wangu andiri kuda auya musiye ashandise zvese zviripo tati gare ndikati aiwa amainini wane kodzero yekuti wachivakirwawo pavo nekuti ndandaona kuti magariro acho ndakudzwinyingwa handisisina mufaro nababa handisisina kusununguka nababa ndandangowo munhu murandowo zvakari kugara saka tiri pakati penyaya iyoyo bvapauyawo investor akandiwana pawhatsapp pabusiness whatsapp akabva atondiaprocha zvakanaka musi wazvakatanga ndakatovataurira tenzi wangu tariraiwo muone pane munhu uyo andataura naye ari kuti anonzi ela sizwe kuNigeria ndikatovatarira maconversation ese ataikurukura tichidzika nenyaya saka ari kuti iwe ukawana mari yakati tinodai ndikabvunzawo wekumasowe kwedu vakanditaurira kuti ukazvifamba zvakanaka nenguva yavanenge vachitaura zvechikwadi unobudirira nokuti mainvesta hongu ndakazotsvagawo paFacebook vanhu vacho vari kulinga naye ndikaonawo vanhu vasvinu ndikatozotaura nomwe mukadzi wekumarondera anotadhila naye munhu ye akati inini zviri kutondibatsira kana aindinyepero handizive saka panyaya yekuti takaita huku tikatengesa huku dzedu tichitoita bhizinesi remabroiler saka mainini vakarwara tatasarwa nehuku mufiriji
vangoti inini manje ndiri kurwara ndiri kuita nyongo kuti ndichidya mavheji hazvichaita ndakuda kuti tichidye usavi huku dzebva tasheyana tambobuda tienda mumvurwi kunoshopa kunohodha takasvika pane heti zvikanzi inini mwana wangu aruda kuti kuri kutonhora kuti tichisiye zvakadai hazvichaita sei hazvichaita chiregai ndichingotora heti vana vari kutonhorwa saka taiti inini kuti ndichaona nguva yekukurukura natenzi wangu sepakutanga zvese zvauri kutaura taitowirirana musi wacho wandakaenda kuharare ndichizobirwa mari iyo vari kuti hanzi wakaita mesi nemari ichi chatisi ichi ibhizinesi rangu randinoita zvimwe zvirimo zvandikakuratidzei mabhizinesi obva andinoita anondibudisira zvimari zvinongouya uye saka pavakandibvunza kuti zvichafamba sei ndikavataurira inini kuti zvinhu zvangu ndikavataurira inini kuti inini mari ndine dzimwe mari dziri kuna pelons kuharare ndinosona magemenzi kana ndatumira magemenzi ayaya zvichandibatsira kuti kana ndaakukolekta mari isaidha ndinomuti nditumire kana kuti ndinomuti hodha futi zvimwe unditumire mari iite sei ichiuya panzvimbo saka kana zvichinga zvadaro ndinoona kuti zvinhu zvangu zvinondibatsira saka ndidzo mari dzandaivataurira idzodzo kuti aiwa ndine mari yangu imwe iri kuna pelons zvairi kuna pelons ndichanokolekta kana ndaenda ndochiona kuti zviri kubatana sei nemari yamuri kutaura saka chavaizoita vaibuda unofona pavo vega mainini wasipo maodhiyo acharimo ndokurukura navo vakati ahoraiti kana muri kuti ndo zvaataura itai tione kuti zvichasvika papi. Makaita business rehuku nemunigeria munigeria akakupei chii? Haana kuzosvika pakundipa chinhu nekuti takafeila kuita meet the target yaitaurira. Makaita business rehuku rakanyura harina budirira. Nderekumba tikaita remapo taitosina baba vakumba rakanyura. Tikazorima kumunda zvakanyura. Dzakapinda baba mombe. Wakabhadhara munhu wandakataura naye pa 400 yekutanga. Yakairi pa 300 yekutanga mashoko. Business peno uko ane mombe dzake. Ndiyo takataura naye mbati pamombe. Saka yangati mombe iyo indaida kubhadhara, mari iyo indaida kubhadhara vashandi vangu kumunda. Saka ndakushora. Ari kupire chi mombe? Maida kutanga business. Pa mari yandaida kunobhadhara kuti nditange kubhadhara mari dzangu dzema investments. Saka tenzi mbawatizvoni mazhou auya ari kuda mari yake. Saka ndakubvisa mombe. Ndivhare nyaya iyi. Ndobva wabvisa mombe. Ndobva wabvara nyaya. Saka pane tatowirirana tiri kwemwechitu tanga tiri katebho kedu kekuti alright tochidini tione kubalansa zvinhu patanokwereta baba vainzi vapiri vakauya kumba ndakaona phone number dzavo kuna mai chatora pa group rebusiness remuwadi medu patatora namba idzodzo mana taurawo nawo nekuti inini chinangu chimbadzo kachi hongu pachimbadzo apa inini ndaiziva kuti mari yangu ndinoikavhira sei. Saka chakaitika ndechekuti baba vakabva vamhanya kunoita overreact. Mazomuwana sei piri uyo azokupai mari sei. Ndobva ndavagashiza ndobva wakutengesa mombe yedu funga wakatoitengesa kwemwedzi wese wakachengeta mari. Ichizi mari ndiye kuti havana kutaura chinhu kwandiri. Imba katengesa muchiti ndei? Ndaitoziva kuti munhu yari kuuya because wakatosainiswa kuti inini mari yangu chimbadzo. Saka makatengesa kumbadira chimbadzo. Mari iyo kana musina kusvika ipapo mari yangu inowedzera. Asi yaitaura maconditions ake kana munhu akundika haasungwe tinotaurirana. Wobhadhara hafu yauinayo iwe yacho uzopedza kana kuti unobhadhara yauinayo kana kuti unobhadhara interest wakabata yauinayo. Amainini havasi kuitiwo mabusiness? Iye akabva afira ipapo. Amainini havasi kuitiwo business here? Izvozvo hapana. Asi vakamboita? Vakamboita vari vese iro randakutaurira ichavanhu. Vakamboita vari vese? Ndibva vanyura? Ndobva ranyura. Alright. Mirai. Vese akamboita business ndibva ranyura. Ndo rine mombe dzamukaita sei? Dzamukazodai. Iro rekutanga changamisa. Ndorengerera ndati ndowaitise nyaya dzehuku. Iri ranga rarake ega. Uyu ranga rarake. Ndo rakazoburitsa madhodza maviri. Rakaburitsa madhodza maviri. Risina mainini mukati. Risina inini mukati. Vanga vakumhanya neyawo ndima. Vanga vakumhanya neyawo. Ivo ndiani kwa?
vako iwe madzimai angu madzimai ako ndiye mudzimai mukuru mudzimai asi ndanga ndine mumwe mudzimai alright akashaya ndio mudzimai mukuru akashaya imhuri yako iyi nai asi kuda wanga uchibuda zvako aiwa ndichatodi aiwa ka ndinanzwe dai pasina nyaya yemadhonza wanga uchibuda zvako ndisina mbomuramba wanga usingambomuramba saka uri muramba nemadhonza ndiri kumurambira iri madhiri yake aya ndianisingakwanisi machi madhiri yake aya ndiagoni iye akadzidza ina handina akanondiendera pamberi na ningi wakusvika kudzidza kwake no kwete kudzidza kwake chakaitika chokuti izvozvi zvaakutaura izvi zvazokuda kuisa chikoro chake inini ndaiva ndiri muveterani ndakaita chisoja 26 years imba yari kutaura takawaka tese handambowakana imba aiwa basa rakoko ndinyaya yekuti ndiri kushupika pana kuti mamboshuva vangagone kuti rambanai nemhaka yemadhonza aiwa changamire inini inini madhiri yake ndiandisingadi kana ushaya nyaya yemaningi mambo vangagare dare shuva rekutaura kuti mimi because pane madhiri mukadzi kuti madhiri ari mumba make saka ngaarambwe muchivanhu tingapedza nguva panapa muchivanhu pachivanhu patsika dzechivanhu mudzimai kana murume anorambirwa zvinhu zvaringati zvitatu zvinokoshekedzana necriminal law hazvinonyanya kusiyana asi zvinhu zvingani zvitatu chokutanga ndechekuti mudzimai kana murume akarwara kwenguva yakareba asingagoni kuenda kuzadzikisa basa rake repabonde murume kana mudzimai murume anobvume kuti kana kuti mudzimai anobvume kuti ndagarisa vedu we ndiri kushungurudzika handisi kuona upenyu pakurwara kuita chi munhu saka ndakufunga kuti zvina ndisiyechi ndisemerechi ndochekutanga chechipiri munhu akapenga zvokutoti is beyond repair murume anogona kuti kana mudzimai agona kuti ndakusiya chi murume kana mudzimai chechitatu murume kana mudzimai akabatwa nechikomba upombwe anosiyiwa kuchivanhu munhu akapuruvhwa kunzi muroyi murume kana mudzimai anogona kusiya chi mumwe wake handisati ambunzwa pano kuti ndoda kurambira munhu nokuti pakaita madhonza emombe iwo wakaita chinhu chakanaka inhingi chakanakisa zvikuru chaizvo bhizinesi rinokura richidonha ende kana kuti bhizinesi uchitanga bhizinesi unofanira kutarisira kumarisks handi munoziva kai unofanira kuita marisks kuti shuwa ndakupinda bhizinesi asi ndogona kuti asi ndogona kubuda ndisina kana chunhu ndogona kudonha kana ndogona kuita sei kupika saka munhu haangapanikirwe ka kuti iye anga achida kuita investment ari mumhuri mako iwewe kuti mutobatsirana kuraramisa upenyu hwenyu muti just because madhonza iwaya madhonza acho iwaya akamboonekwa sezi mamusiri mese here pamadhonza acho iwaya akauya membo dzenyu ndinge ndine mukadzi wangu akashaya ndikatenga naye mombe ndakuvaka mushawo iye ndakavaka naye kicheni yake nematoireti nebathroom ikati zvakanaka kaizvozvo saka chaipa chiipa papa chaipa yemadhonza chete chokuti pfuma yandakaishanda nomwe mukadzi yoparadzwa nomwe mukadzi taurai zveibuda pamusoro imamo imimi mungadai muchitofara kuti mudzimai wangu anobata-bata uye anoita kuti mari ipinde mumba ini kana ndikanyatsotarisira panhau yeichena hapana pamunonyanzonzi makanyatsogumburana kana yatoti personal kuita 1-on-1 asi kuti panhau dzaingoitikawo dzokuti amai dzimwe nguva pavakakwereta mari kuchimbadzo vaitoda kuti dai chimbadzo chino chakabuda zvakanaka imi mungadai makatofara inini kuti musha wangu wabudirira
Zvinoone kwezendo kwazvakaitawo imimi makatokwanisawo zvakari kudzivira mudzimai wenyu kuna kuti maitomuda futi stiri nokuti makakwanisa kutengesa mombe mudanga imwe mudzimai. Chamungatoita apa ndechekuti mudzimai kana uchinge waita mari yakati odzosera mombe yemaiguru kana dzatakaita pakutanga izvi hasizvedi dzidzosere pakare zvitongori nani kuenda nenzira iyo pakuti murambire mukadzi pasina mhosva. Urukuru pamusoro changamiri ini ndini hanzvadzi yemwanasikana akagara ndofunga mumashure mekunge wabvisa mombe dzavo vachiti vakaendesa kobhadhara wakandidaidza mukwasha akataura kuti ndo zvandaitwa nehanzvadzi yenyu saka ndoda mombe idzodzo ndiri kudzida kuti ndizibhadhara. Ini ndikati aiwa mukwasha waita zvakanaka kana wati uda kubhadhara mombe dzako harisi dambudziko iye zvinezvi ona paane nguva kana kuti panoitika zverudzi iye zvinezvi ndonganga rigorapera panaka zvipiwa munenge muna September here. Ndikati aiwa kana kunze kwachena zvinokunze kwachena ndikati tichamugadzira mombe dzako ndonga ine ndinoita zvemining kukromo saka mwaka wakwana manje ndakatauza kuti haiti tikangomirawo zvishoma tokwanisa kugadzirisa kuti timudzodzere pfuma yake. Saka dambudziko rakazoitika maendere kuti taakugadzira kuti ndichiona kuti tichagadzira pfuma ndaifanira kubatsirwa naye mwana wangu kuti zvinhu zviite asi hazvina kuzomira sekudaro manje kuti achipiwe mukana wekuti tichizvishande. Ini ndaida kuti ndimudzorere zvinhu zvake zvakanetsa hazvina kuzomira zvakadaro pakatanga kuita machanges ndofunga zvakutaurika kusvika wazosvika pakuzorambana kudai so hazvina kuzofamba zvakanaka zvokuti ndikwanise kumugadzira pfuma yake. Ndatomubvumira kuti ndiri kubhadhara pfuma yako yauri kutaura ishe kuti uri kuda kubhadhara zvofunga mambo ndo nyaya yacho iri. Alright, zvakanaka. Pana chine chekutaura. Alright, mbotaura ichizwa amai. Ini nangu sekutora pana ndakaita nyaya. Pane imwe point resilient inokudzidzwa. Pressure ya baba kusere kwe14 years vagara sezvaitika. Pressure yavo nhasi yekuzoti vakuda mombe koshi. Kana pasina mombe yatonya yekuramba. Pressure yavo iri kungonatsobva papi. Ndombunzwa ndini. Zvikumbona kubva papi chaizvo ndomubvunzo wamuda kuti mupindure kuti chikunyanya kupushai kuti mubva mati zvina ndinyatsokubva ndati ndikuda mombe dzangu. Nekuti zvakatondirwaizvo ndachokurimisa zvozvikutondinetsa kana mani hamuna chekuri saka kana mamuramba maanacho here ndinotsvaga nendoenda kuza kuti hakuna munhu achandiputsa. Unoziva kuti hapana munhu achandiputsa pamberi apo nekuti ari kutondiputsa. Wakaidonedza ndiwa vari 2 iwo vantu vakatora mari yacho iwava vakazodya mari yese ndivavo. Bvunzaiwo kana iye akashanda naye. Taura zveyama. Mubvunzo wangu uri kuti baba ndikona ngwakukomera vamwe vari kuti vakambodya vari vaviri apa ndobva zvapera pasodyiwa nava vari mumwe chete ndopandikona ngwakukomera kuti dai vamwe vakadya ndinonzwa nenzeve tadzokora zvakare paupanzi vakaidya maiguru naneini pakuzoti pamumba vandopavadya vega ndopandikuona kuti baba vanenge vari kutsamona apo ipapo asi dai vakadya vese vakadzi vapasina kana munhu. Dai vakadzi vakadya vese vari vaviri vana pasina nyaya nai dai vakadya vari vaviri vari kudya ega zvese vari kudya ega zvese. Alright, mapindurwa here mapindurwa ipi mune green mapaona here muningi baba
pabvunzwa uyo wokuti ko pressure yacho yekuti muzoramba makati amaya vanga vabvise iri kubva papi avazobvundurira manje kuti ayoka dai mari yekutanga yakadyiwa yehuku vanhu vakadya vari 2 hapana dambudziko, asi nhasi uno mari iyi yazodyiwa nemunhu 1 ndibva paita pressure. Saka pane pressure iri kubva somewhere yazoita kuti chii, yazoita kuti imuti zvinoda ndokuti abvewo dai vakadya vari 2 mombe madhonza akanga ari 2 achidyiwa mari achidyiwa namainini namaiguru maita se daivaramba wese vairamba vese. Yes. Tichirima tapedza kurima takazotenga pickup yedu Nissan hardboard. Saka patakatenga vakasaurirana nehanzvadzi yangu mudiki kwandiri ndimakanika. Wakaitana tsano kana mashandisa mota mukota muchindiunzirawo tani yefetereza mainini wangu asati zvavauya. Saka hanzvadzi yangu aiti kana akaunza tani yefetilizer yei towana chekurimisa kumunda. Tichizoshandisawo mota yeye tichiendesa chibage chedu kujembi tichidzoka. Akatakura mota ka2 akanoshanda achidzoka nechiningiri yedu. Saka pakuzotengesa motokari akataura kuti pamari yavanga vataurirana ini ndandisina kutozviziva, vakazongotaura kuti tsano vari kutakura mota tawirirana kuti vari kunotengesa vozondipa mari. Saka paakazonotengesa motokari iya semota yanga ichishandawo haina kuzobudisa mari yavaitarisira, ndobva azovaunzira 2100. Avaunzira 2100 vakazosangana nemuroora mutauni ambuya wavo ndo vakazonovapa mari iye anga ari ndakunyamapanda kubreakdown. Saka zvadaro mari zvakauya kumba vakatongosvika vakatondibhipira mainini vanga vazoya pakauya mari vanga vatonditsamwira pamari iyoyo vakangonipa 300 zvikanzi ndo mari yako iyi imwe 300 mbva wapa mainini mbva washandisa imwe yese zvikanzi haundibvunze ndoishandisa inini zvandinoda handina kutaura. Zvabvapo pane umwe mukadzi anonzi Georgina kumba uku akangoya neHonda Fit vatora 13 bags dzechibage zvawaita zichanotengesa chibage chozouya nanhasi hapana sendi rakauya. Pabva izvozvo pane mukomana anonzi Paradzi akahaya motokari waiti ahaya mota atora mota pamba akaenda nayo kuchinhoi kunotakura zvinhu zvake zvichiuya manga mune fuel yangu but paakadzoka hapana sendi randakapiwa. Uzoita vanonzi vachinogurei wakahaya zvakare motokari. Ndoda kutaura kuti izvo tazvidzwa ndo zviri kuitika mudai, asi nyaya yedu yatinayo padamho ndekuti vari kuti huya ndikurambe pamberi pedare nekuti ndakaparadza madhonza angu 2 ndichibhadharira chimbadzo chawakanga waita iwewe. Now pane achine mubvunzo isati asvika pakugumisa nyaya. Right, kana pasina ini ndiri kuona kuti tichivhara nyaya iyi ndiri kuona kuti apa mambo havangamubvunza divorce pakadai kana mbichana, hakuna zvakadaro. Izvi ndo zvinoonekwa mumba chaizvizvi mukurarama kwevanhu, vanhu vachibatsirana. Maprojects manangana akaitwa mudzimba umo akafa achiurayiwa nemivarume imimi. Amai variritira kubva mufodya umo ndakuita chakati choramba kubuda, ndakuita chakati choramba kubuda. Vangana vakanzi ndakukuramba. Ndo mafambiro anoita musha unotofamba nemutuwo iwoyo waedza chino chichiramba, zvimwe zvichitobrokesa zvimwe zvidii, asi haisi nzira kana kuti haisi mhaka yekuti munhu angave mudare chinoda kukuramba nemhaka yekuti ndakaspenda madhonza angu 2 nemhaka yechimbadzo. Manga muchiritira mhuri yenyuzvi. Kana munhu akanzi asungwa uko mudzimai uyo akasungwa munorega kumubhadharira. Kana mwana akaenda uko akanoita mhosva yake uko ari mwana mudiki ari pasi pe18 haumubhadhariri wewe baba, handiri kumubhadharira. Kaka uyu anga yamhosva yatarisana nezvaakanga achida kuedza kuita. Saka imi baba manga mune mutoro wekutobhadharira kuti mugadzirise mhuri yenyu iyi. Uyu part of your family and makanga muchitofanira kuti mutozviita izvozvo. Saka dare rino iri
ini samambo handisi kuindoza nyaya yerequest yenyu yekuti uya ndikurambire mudare nemhaka yemadhonza maviri full stop. Enda munogarisana zvakanaka, makatoita chinhu chakanaka kupipirira mudzimai wenyu kuti asashungurudzwa, pamwe chete makutotanga kusimuka zvakare. Musasarudze pakati pemadzimai enyu pachipari, musateerere divi rimwe chete, fambisai chipari chedu zvakanaka. Makadzi vese vari vaviri vadei zvakafanana, musateerere divi rimwe chete. Kutadza nekwemunhu wese, mumwe anogona, mumwe anoita sei, mumwe anotadza. Kana makaenda mumunda chaimo makati redi go pakuva pamuzera yekusakura, pamwe amai nini vanogona kumhanya kwazvo, kana mai gona kumhanya kwazvo, mumwe achisarira mashure, ungati here mhosva iyoyo? Matarende anoita sei, anosiyana. Zvakanaka.